Donnez pas.
chakugona wameja ndo chakasakagone kachichi wazompana ende aigona uyo number 12 number 12 very serious Sorry, Shaman. Sorry. Kama manya futhi kawo. Very strong. Kana speed is serious. Ulugo katri serious ka? Kana vato kura ka. Pretty serious. Yeah, serious. Man. Major. Sina idea. Brother to brother.
kakaipa kampana kazi. Kali serious. Ari. Urikona ka? Kali fiti and fast. Kana vakataka menda kudana mazuka. Akakatora yengo. Akatora. Kunonzi inonzi shika yevereni. Kunonzi selection yedana mazuka. Okay. Wanaweza ngoti kampana. Sure gari. Vozi kanofamba. Yeah. Sure gari. Strong and active. Yeah, no man. Right, Major, ukabata bora be serious and be serious. Okurubiza kita pass through. Right. Akatamzeningi kali serious. Ngano ningine. Major, marka sana. Sasa famba kwa sasa speed yacho. Ukana speed yana. Kana speed serious. Plus kumanya hivi nasina bora kana anosiwa na beaches. Maya from ground. Ano serious. Biona man. Kana şey zara kwanza. Watu kwanza rudi shikana şey zara. Habari sasa. Demaita.
Magana isa.
Asa mkoma akasema mwana. Asa mkoma akasema mwana. Okay. Walaitanga iti. Asa mkoma akasema mwana.
Taita nanye ningirike the put jutondera mati put zaka ndaranga ne put mbiri ndizo zakafamba se put kuti akadzwana se kuti papiyana na sekuloza akapowa na sekulu iyo iyi aiwa inje kutenga Inje baba ya baba ndipi inje baba iyi ndiye kapiyana sekuloza tinoza nyakuto haidi ndo kudalweni ndakugara nawo yakaenda kudarweni ndo yakaita se ndo yakapiyana sekulu yanga sina tsamba asekulu atinosa ndo akapa futi iyo ndipo zvaita se inozotoa wapea futi honde yauya ndikazotora futi iyoyo hondo achinzi takitiwa spaction kunzizo munhu hafanire kugara nefuti zvino ndo pakauya pachizotoha futi dzese dzazvinosvika ndo pakazotoha futi ndo kuenda kwayakazoita maendere yakaita manje zizi zakatotoha kana iyoyi iyoyo yakambotorwa ikambototoha yainzi kudimba kwaipa ndeipi ndiyo inotoha ndiyakatoha ndo yakatoha yacho ndokudimba kwaipa ndiyakatoha is that all right kuti kudimba kwaipa kudimba kwaipa kwayairira kwayairira kuti unonga kwanyangara kwabaira nyama hairiri manga yairira bama naye kumweza kuti poche muziva kuti sango raita sano aitwa wakanga wadaru
Muri pano mchida kwa mnenda mkanza kuti du. Hapana kwa mchanda. Hapana kwa mchana. Uone? Iwasha kwamba. Ya. Nyama inonga atopa. Inongo ya. Ukanza kuti toje. Wabaya. Yabaya. Ya, wabaya. Ende ukale kwa kulumuka. Kwa kulumuka. Saka waimbo ina msango kama zwa mangani baba. Taita chirara. Oita zvichirara. Wakaenda nhasi munara iko. Tikangataenda. Taiti tikangataenda sango. Tasvika musango muyomo. Taita musasa. Tikaita musasa. Tinongota kungopfura nyama basi tichicheka. Tichikwatika pamusasa. Mozo kumusha here nyama iyi. Tozoenda Udza vanhu. Uyai mutore nyama. Makuya vanhu votora nyama. Tine mazuva tiri pamusha. Iwo akanga agumbuka nguva iyoyo wachibata futi akatenderera muno wafura nyama. Imwe futi. Wazviona mai. Saka anga ari munhu aipfuura chaizvo. Anga singaiti mudhara wacho mani. Ona? Yairamba iri nyama. Basa aiti kamunda komwana vakasingalima chete. Ona? Haigoni. Zvino takakura takararama. Nenyama iyo. Achibereka isiso. Ndanyama yaitiunzira mapfunde. Hakuna munhu kwaaiwana. Munhu ega ega aingouya pamusha pedu kutenga mapfunde. Uya achitsaga nyama. Anodya nei? Sika tisingazive muriwo. Taingodya nyama chete. Naona mai. Okay. Ko nengirike. Nengirike ko inyaye dzimba isinonzi kune dzimba nhatu kadzinopinda umambo. Dzakafamba sei idzi? Nyaya dzacho mai. Zvadzakaita. Ngangoti dzadziri dzinai. Paunai hadzene pahanga huri. Uyu akachipiswa. Nyambabvu nomudzimu. Nyambabvu. Akachipiswa chine mudzimu. Chaakachipisiha nyambabvu. Akarasa chido chitenderano chaakanga aita nababa vake. Chimbotanga maverenga dzimba dzacho kunoti nyambabvu. Nyambabvu. Nyausasa. Nyambabvu mhako. Nyausasa. Nyatsama. Fofo. Ndo dzimba idzi. Ndo dzimba dzinopinda umambo. Wana vani vese ivavo? Wana Nyamagori vese. Okay. Wana Nyamagori. Saka imba huru. Sei chinzi yedu ndeimba huru? Yedu inonzi imba huru because isisu tisi tinopereka mukadzi. Hazvisizvo. Zvazvakaita kuzoti tizonzi imba huru isisu. Kureva kuti uyu akapinda umambo haana kubvurira. Uyu kubvurira kuita sei? Kutamba mumwe wake. Okay. Isi alright, akatanga kuno umambo wacho ndiani? Akazobvurirwa wacho. Aizobvuririra. Zvakadai. Kutaurira kwataitwa naakuru. Zvakadai izvo kuti izvo kanozvara uyu wenengirikava. Uyu mhako. Pakaenda kutohwa chiremba. Kuvaka uku. Kuchioko. Chakaenda kutorwa nakanozvara. Akatya. Nyausasa manje. Ndiani aipa chiremba ichocho? Kwanga kuna mutawara ukaviriri. Ndokwaibvira chiremba. Ndokwaibva umambo. Netsvimbo yarota. Ichibva ikoko. Chikare icho. Mazona manje. Ndokumuudza mukoma iwe enda utora umambo taku. Iye kana mukoma ndiye kanozvara. Enda unotora umambo. Kubva aramba. Anzaiwa watyi hunji ndiri mutete. Ndiani aida ndinengiriko. Ndikanozvara. Anga achiudza kanozvara ndiani? Makamba kupfa. Makamba kupfa. Okay. Na pumbwe. Wale wangani kuudzana mukoma nomunomo. Mazona manje. Uyu aramba. Ndopa akazoshatiha. Iye makamba kupfa. Makamba kupfa nomukoma ashe bvumbwe. Ndokunzi tinoita sezvanzi tiende totora umambo ihoho. Uri kuMozambique iho? Ya, uri kuMozambique kuti uye muno. Ndopa wakaenda iye makamba kupfa bvumbwe Nyamthinga Shupulapula Kadembo nechikanga vesao machindayo ndopa wakaenda manje kusvika. Zvino kutoriwa kwaitwa chiremba
chokuchioko waisungwa nomucheka wamasango muno muhuro muno uku vanomira vatatu uku vachibata kudhonzedzana uku vanomira vatatu uku ndokubva ateya ganze kubva kubasa musunga manje kuteya adzinze wako upinza maoko muno ukuvharira iwewe kuti usadzipa 1 minutes dzavaitarirwa wachidhonza hama dzako dzichiita sei dzichikakanwa cheka uye manje kuti asaurekerera unopa uchitaiwa wabva waluza umambo waluza manje hausisiri mambo hauna kusimba zvino makamba kupfa nokuma achibvumbwe paakapinda ipopo wakawina ndonzi garai pasi yabvumbwe ndakupa chiremba chake simbo yake bvumbo ndiye mkulu waziwana manje unjitende aning'ina unjitende tauya mudadza ndimo kusvika mudadza mbwe ndopakati tiita sei libvumbo ndini bvumbwe chiremba taanacho ichi chiremba taanacho takutora mambo edu kwakauya kuno mkoma kanozvala anembera mbane tatora chiremba waziona mukoma alamba kutora chiremba ndokunzi no mukoma anga embere hanzi apene zvanzi no tumchuzei tumdainze tumpe umambo kuti mambo tatola mukoma takutorera umambo haukasika ndopakazojola manyara kanozvara zvanzi nhasi zvingazive munun'una kuti ndozvauchaita apa nhasi zvandakiita nhasi ndakujorawo manyara ekupa kuti iwewe bvumbwe ndiwe nowanji kufa kwainoita inini ndiwe uchagarawo mambo kupa bvumbwe hakudzorera kuna bvumbwe manje kuti mambo ndahuona asi aiwa iwewe kufa kwangu ndiwe uchadii uchanditevera asi ndakumbokutora iko zvinezvi ya zvinaning'inacho manje kanozvara ndiwo akazoya kozoroya bvumbwe kwedu kuno anga achida kupiwa chiremba uyu ndokubva afa bvumbwe ndokubva afa bvumbwe haupaone padubvira mhosva ipo afa bvumbwe manje huching'anga yaindiwa ng'anga kusvika kuyekweredede hunchi kwamudopereka umambo ndosaka afa bvumbwe ndokunzi tinowakona sei vanhuwa hunji mteyo mukandosvika muchimwa mteyo munoona ivo zvavanoita chikarekare ichi ukakanozvala iwawo ukwedu kuno hunjawo muchazovaonawo zvavanoita ine kanozvala imwai mteyo wakasimuka vachiuya wakasvika mudadza mukusvika muteyo hunji makamba kufa ndauya hunji aiwa makamba kufa homwe takuona kufa kwaita mukomako hauzi muroi wariwe nenyamutin'awo usamwe ndiwe mukuru wasara ndaichiti pamwe ndini ndaloya mukomangu zvanzi aiwa takuona kare ndirei alusa vachidaro muzukuru wekuende kanozvala ari muguta mwedu isu muzukuru wekwedu ari muguta rakanozvala mbadzi zukuru wakofuka tanawo kujidzana akuona manje muzukuru wekuende kanozvala ndopaakabvunza zvanzi naimie zvanzi vanhu vari kumwa muteyo avo vari kumwirei zvanzi vari kumwira kuti izvo kufamba bvumbwe tiri kuda kutsvaga muroi asi hapana muroi waananga kuti iwe ndiwe muroi angonzi imwai muteyo angonzi imwai muteyo zvanzi manje zvavari kurusa kudei akaroya mbani bvumbwe ndopa akazozimbwa muzukuru wekuene kanozvara obva amhanya koudza asekuru vacho kusvika ndokunzi abenyu vari kumwa muteyo vari kumwira kufa kwabvumbwe zvakanaka ndokubva adainza iye kanozvara adzining'ina wache wese wene nherera nene mutsete madzi wese wakaungana pwata hunji ndozvina byedu hunji tipenda neiwo timwe iwo muteyo muzukuru wekwedu ari kudini ari kuona ndokunzi ndireyo nengirike hupanzira futi ndokunzi ndireyo hupanzira futi imweyo opanzira futi wanga watatu hunji kwa muzukuru wekwedu uyo ndiwado jasekuru ava izi ndokuuya kozotiudza wazviona manje kudatsa hunji vari kumwa muteyo hunji vari kumwirei hunji kufa kwabvumbwe hunji vari kuita sei hunji vari kupanza hunjiporo dzavo ndovaroyi ya ndivaroyi haibope tawaona varoyi yabopa manje bhatarirani uku achiti waziva uku kupanza kwaita kuye ndokubva atiza manje
Mwasi wa kutaka. iye kanozala anga asisina malingo angaitawo ntufanike hedu huna achemberawo ndokubvatiza ndokusika pamadiri atsinje ndokumona masoya akazala ali mhamhama kumona nyampepe maalipo nyampepe mandiye aiyambutsa nohato hunji uya kuti yambutse nyampepe makaona matiziro ewanhu awa ihondei ndokubva apinza hato hache muna masoya kuyambuka kuuya mhiri ino ndokubva atuta vanhu vese kubva wayambutsa mhiri fono kwakanozala vanhu kwakanozala kanozala saa mutakura manje wazviona manje ndopakazoti makamba kubva maona aning'ina mukaenda kuna benyi uko mukamaona hunji mambo kusambai uyai naye mamboyo ngauya lumpenyu ko mhauya ali mpenyu wamaona kuti ndo aloibai waona manje pakazobva kuno kwedu kosvika kuhuna musha wapara kwakona kanozala ega manje asala ega ndiachimbe kupopulika kwanga achiita kuyasisa ona asvika pachigombe kombe chatsinje ndokubva ati bwata kuhanda wana wacho wayambuka nadziningina wacho wese watizana mhuri asala ega manje nyampepe achisvike haayambutsa vanhu aya atengwa kuti ukaona hunde inoyo kwaikona kuwayambutsa vanoti ba svika kunyampepe mandokubva aramba hanzi handidi andikuyambutsiba handikuyambutsi muri kuda kuita zvikaita vana dombo nechiri kuduri nanyasoka kupedza nokubana ndozama kuda kuitawo mimi futi hanzi handidi anonga achida kuti vamhati ajive nongwena mhuri yabvumbuka yarambidzwa manje yarambidzwa manje mhuri yapo yamakamba kuphandira yamakamba kubva yarambidzwa manje ungazoita hondo ndopakazodzoka manje wadzoka kudaro ndopakazotarisa kona chiremba chirimbo ari pagombe kombe ratsinje inga ndiye mambo zanzi tende tombvunza kuti vanhu vaenda ku ndokubva azotsa kusvika ipo paya wawa gara iye anga asimudza utati haya chesu munhu anga asinoona houta haya hanzi ndimi wana womunun'una zvanzi hanzi nenda ndotsa mhanduwe hanzi mutsai ewo vanhu vaendapo hunji watiza iko hunji wapanza hunji wanga achimwa muteye waniko hunji wanga achimwira muteye wekufa kwabvumbwe saka mhuri yangu yapanza hunjiwo hunji mazvinzaka wapanza ka ndowaloya saka punza iye kanozalayo akapunzira futi ndokubata soro ndokumute musoro kuba waona manje mhuri yamakamba kufa yamakamba kufa yagombuka manje kukupa umambo nekuti ba soro ekupfumo ndakonze izo musoro uyo wabayiwa manje sumuyo chimuti kwi nochirembacho kwi ndopakazouya manje mudadza wasvika mudadza kudadza kupiko pane nyazvikala panakasora apa ndopaikana makamba kupapa ndipapa manje ndodadza lachero kana kukanza vanhu vachiti dadza vamwe halizi ndodadza iro lino wazviona manje ndopakaite hanya dzachebaba osvika apo pamupata apo wamudhalapo munda wako mawalionipa ndopakagara pasi ndonzi naakomana nemusoro wanawo wanawo uri papfumo ndokunzi tikanga tosvika panomukomapo tikatakura musoro wega wega tinonga tichiti kudii tinoita sei wari kunyepa hanzi aiwaka ungatadaro tinomba chimbo hunji tinomba chimbo chei chatinomba kuti tiwane kusvika nomusoro uyu kuti wazive kuti hondo yatyora yatora ndokunzi tinomba chimbo chekuti wanenda ponyiwe wanenda seongokatoitoi wanenda ponyi wanenda kulikona kwenda barwe wanenda ndawayambuka mhiriyo hizi wanditya wayambuka kuchenda pfungwe kamhiriyo hizi saka makamba kufanira kuzotarisa kona chiremba chiye chiri kumusoro chiri kwi chimbo chiri kuimbiwa chimbo chiri kumbiwa icho chawari kukwira mudadza ndokunzika nzuru nanzi weu apinda makamba kubva azoona kuti abayiwa mambo biritsira futi pesa nyasoka abata nyasoka ona zvaita wana wakanya hanzi mhamire ikoko wamisiwa muguwa imo muye manje musoro urimo kanjani watsvuka maziso hunji yatyora hondo watiza taba mambo tatora mambo hedu hondo hatati chida waona manje sika dodoro hunji turure chirembacho cheducho
chororo chisoro chacho chamhachigale uyanyasoka tole mshonga che kwe kanzuru takula ipano jira iyi muende pabva mashinda aya pamadiriro yapsinje namazoe munoona mambo abai haipo pomukasvika munoona matidza haina matidzira musikaya chokwadi taku mene kanzuru kusvika ipopo pamadiriro yapsinje kusvika pa namatira ana matidzira mambo uye manje asi yafa ndokumutakula manje ana musoro wacheyo zvese wakutemba chachitumbi wese kwakuenda keisa pachigwina punjiri kuhangwa nomapaza ndo pakalepo wakire gwe wapedza wawawa ndokuuya umu nonzoona bvumbwe makamba kufa tatora mambo hedu mambo hako go mwedu ndatisi tikanga toda kuhupfira mambo husaka tisi wakulu hapana mbaika enda kotola chiremba nimakamba kufa mambo tatora adzoka kuimba yao hakuna imwe imba ikaenda kuchotola sukuku nyepa kala iwo saka nanasi baba akagara akatamba kanozara handiti akamtamba manje kanozara achibuda akamumara uko kanozara ndiani tisuba saka makamba kupa uyu pakatora umambo ndo akazopa mwana wake kachidza uyoka anenda chirocheraka ndo akatora kachidza iwo makamba kufa pakatora umambo akatamba akabvulira akavakira akachidza auya muzukuru wache kachidza hana mambo muzukuru wache kabvumbi atorawo mambo hani hasekuru akatamba kanozara akavakira hakuna imwe imba ikaita izvozvo saka tichiti mumba yedu ndiye huru ndobva saka kuenda kwakazoita kwamhako iko zvino uri kunyasa kumatsama kwamhakoka uri kwamhakoka uri kumamhako anofanira kubvurira chii manje iuya hasati atamba kababa uri kuona zviri kunesa chii chiri kuita kuti atadze kudaro iye kutya pheno zvacho zvaanoska pheno zvacho isatizivi chaanoska asi tiri kuziva kuti baba mhaatambiwe ndozvatiri kuda saka isati goti kutamba baba kana iye asina kuningirika iye tinomutadza zvatiri kuda kaizvo izvo zvatinoda kuzvigara dare tazvigara dare tinogona kutamba baba kumutadza nei handiti tisingaise iye mukati tomutamba tikatopedza hakuti tinomutamba nomhondoro manje panenge pane mudzimu panonga pane mudzimu ngoti dzinenge dziripo okay saka nemaererano nekufamba kweumambo ukabva kuyo unenge uchienda kupi mwedu muno ukabva kuyo huri kuya muno hunouya sei kuya kwahene kufa kwacheka iye tikasa kumufota iyeyo kuti tichimudzimba kuti mhaatambe babayo iye ari kusya kufaka nokuti ndezvaanosya kufaka uye achitambira mari zvacho achidya nai ko kana asina kufa haupamba huyi kunoku eka anoramba naho tikasa kumufota isusu taifanira kudene pano tichikwikwidza pamazuva atikanyorerana pakumupa pasi yapfuura uri papi usati watamba mwako usina watamba baba takanyorerana mazuva pasi aya akapinda mbuno shawa kale ari kutoja penjeni yedu izvozvi kana kunzi unzi mambo haunzi mambo kana watamba mwoyo wako ndipo unonzi mambo manje ari kutoja penjeni yedu isusu takalosa tikasagumbuka iye akaruma pfupa angalisipe hasipi saka nemaererano nenyaya yeumambo hatukwanisi kumutorera naika zvinezvi hamukwanisi kumutorera umambo hwahuchiuya kuno mazuva edu yakapfuura shamwari umambo ngahuchiuya kuno zvinoita here izvo ayo wabvunza zvakanaka mubvunzo wamabvunza ega zvinogona kumutorera dei kumutorera kwacho ka zvinonga zvichida kudai
kumiendera fanike pamba pache paya fair muchiita moni nomoni mapurisa alipo mapurisa Manongwa chuya uko ndio kagwengwe katungwi mapurisa galosele kwasekera kwa manje bakunyola tsamba inoenda kwa DA nyola tsamba nenda kumasoja nenda kumasoja wese vouya imutinzwe wohurukulu yedu yatinoda kukurukura nomwe vedu na DA wene DA wese walipo right fair moni nomoni nonga takulonga manje wapapi nokutamba baba mazuva apfuura yatikanye pano iye DC anonga chinyola tinyepe uri kufunge uri kufunge ngazvipiko unodaerekala kuti haudi chinotadzisa chii chiri kukutadzisa chinonzi mumambo chiko ng'ombe dzakatengwa kudhara ng'ombe dzagara padzakumbondozara zvadzeni dzambonobereka nacho asi kana kuti hauna chino kudzimba ka isi tiri kudzimbika muri iri kuzangazika muri iri kushupika kewe unodzimbiwawo ne hapana ndiyo mamiriro azvikaita sha kunzi iye akabvunzwa naDA unzi iwe unokwanisa here kutamba mambo yako asi akatendera kuti aite sei kuti aone chigaro Imi